Jama. All right, sir. Pana bana ndaka beka dik oyo chiboya bana batonyo. Chazo iki tupinde tree truth. Uyakona utoni bana ongeyo. Zita ndiani? Simstar boy. Geto lako. Mavuko. All right, give thanks. Tutake na mavuko hapa. Star boy. Anozviita mucelebrity apa, ana Tombi ari expensive, akatipa kunge Bobi wamwapfeka Air Force, anopfeka stombi nezido rake rinenge speed nedoki. Vauze mangoma chipo haazi mamepo, tuda kuataka matsaka ndizvo zviripo, toitange ndiripo asi isipo ipapo chipo achingamuperese sipo. Mangoma is a business inene ndine new stock, kuimba mafreestyle inzwa non-stop, andimiswe kumangoma kozatana bus stop. Saka ndikati soba senzi yakaonesa kari muzilikazi kachikuluma jebele sitoline aungwazi kari kamkuruke gurafuti kane purazi hanzi pana kutengesa nyika kane shugazi nezongoti ukulu nyazupati tapa umkulu mchulu right kurukuruku pawaro wasi purongo uonoge mwana wakulu mchulu kundipa kanova akapfeka kaipa pandodzova shamu yakarasika zvezvindine mboma meja muchama inzwa pandodzova achanowidif. All right, sir. Panami. Wanyanzo ndoba nekupiyo. Ndiboma itoni. Wati ndoba kupi? mabhuku Matazonzi wamangoro ndewele kaputiki. ya tinorwa ndewele pamangoma. All right. I am walking, man. All right, sir. Moving forward.